Ah, mbuya. Ewo, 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 ewo. Wakomanaka. Auya kani mwana. Muri mumunda. Ah, mbuya nekurima here? Wakomanaka. Ndakuona ika mbuya ndikati ah, ndikati mbuya ndiwo wari kusakurawo. Saka inini manje. Ewo. Ndabva nepamai Panasha. Eho. Ndichibva ndati pamai Godi. Eho. Pababa waBhii paya. Eho. Kwese ikoko ndinge ndichipfuura neko. Eho. Ndichiwapa ndine hembe dzandiri kubva nadzo. Ah, une hembe? Eh. Ah, baitogara pasi. Eh, saka ndakuona ndikati ndimbuya vari kusakura. Mbuya ari kusakura. Ho, ndini eh, mwana. Ndobva ndabva ndati dress rawo. Ndinobve mumunda. Awashaiwo rawo dress. Ah, ririmo. Ah, zvakanaka mumunda makanaka mbuya handiti muri kuona kuti iri kumbopota ichinaya iri kupota ichinaya zviri nani uyai muone mbuya zviri nani eh. uya nditomboona ah, uyai muone ndine ndine size yenyu chaiyo size yangu chaiyo ah, tafara waita hako ah, mbuya mbuya acho musiwa waanawo unotaurwa here aiwa ndakuigirai wagona wagona muzukuru ndakuigirai mbuya wagona Ah! Wagona. Vakomanaka. Ah, ndozvewaita izvo. Ndo ndo basa randiri kuita mbuya mazuva ano. Ehe. Iri ndo basa randiri kuita mazuva ano iri. Handiti muri kuona. Maiwe, maiwe what? Size yangu chaiyo. Iri iyi manje kai. Size yangu chaiyo. Iyi muri kuona zvamunoita manje. Mm. Munenge makaita kamhandara chaiko. Eh, musikana Musikana chaiye. Right, muri kuona iri manje mbuya iri. Iri rinonyanya kupfekwa ne Nevemazuva ano vasikana ava. Eho kana eh, inoitawo musikana futi. Arina arina maoko ba maoko acho rinobatwa nemuHarare. Rino eh rinodai kudai o kubata kudai. Eh ende ndariona regera tione. Mariona ka. Ngarinake. Eh, asi rinenge ndinokuda kukupai mbuya. Ndeiri. Ehe iri manje irika. Muchienda kuchechi uri musi wesondo uya. Ah, iri mbuya iri. Iri harina chitsotsi bai. Iri harina chitsotsi mbuya. Iri iri munotokwana iri. Iri ndinokwana. Eh, ah, iri munotokwana. Iri iri ngere chisikana. Ehe. Iri ngere chisikana. Ah, dzasara idzi ndidze ndedzewana idzi. Aiwa. Eh. Ino ndanga ndadzida. Eh. Ino mari handina. Sekuru ako nguricho akaende Joni. Kutauredi apeno kuti ari kufunge ariyo mari handina unozondouya iwe nguwai manje unondouye mukuti kwaro raakude kundoti ndendendendendende kopota mumasikisisikisi eh. wouya pano ah, kana madaro mbuya ini ah, chaiko ndinouya chindipai iri chitorai iri chindipai idzi mudangani eh. ndoda dzese Nguo dzese. Noda dzese, ah, noda dzese mwanangu. Eh, uyu uchati kudini zve? Ah, mbuya. Ndakutaura kuti mari iripo here? All right. Ah. Ndakutaura kuti mari iripo. Mari All right, mbuya ndo eh, kana mati kumanheru. Sekuru ako patiri manheru masikisikisi eh, uya pano. Aiwa saka ndouya ndichitora zve mbuya. Unouya uchitora. Handiti ka. Unouya uchitore mari. All right. Usazorekera. Aiwa handiregeri mbuya. Usarekera ukarekera ndo ubenzi hwako. Aiwa handiregi. Ah, ngekuti pamwe mari haibatiki. Eh, eh. Mari inondopinda. Kana mangoti manheru yayo. Manheru mumasikisiki. Oh, all right gogo. Eh eh. Ando ayo munotomborwa masimati mbuya nokuti vanhu vakakuona here. Ndiri simati. Chiitai mbuya mudzoke kumunda. Zvakanaka ndakutopetuke kumunda kwangu. Aiwa. Aiwa. Pfuura nepamai. Pfuura hako. Pfuura unondouye nguva dzacho. Nguva dzacho dzosarekera. Eh. Mbuya. Ndianiko? All right, ah. Mukwasha wehembe. Ah, wanatsa wauya, wanatsa wauya, wanatsa wauya. Eh, eh. Ah, ndiwe mukwasha wehembe. Eh, eh, mukwasha. Ndinoita dzangu ndinogara Ah. ndakavhare dhora. All right. Eh, Ah, ah, ndiwe yowe. mukwasha Eh, mukwasha wehembe. Ii, wanatsa wauya. Wanatsa hako, All ndaandiri right. kundokufunga kuti mwana uya Ehe. uri kuuya. Ah, ndinge nditori kuuya. Netime yetanga Eh, ah. tataurirana. Zvino mbuya, mukati ndiri kuda kumbogara. Eh. Ayo, ah, pa handisi kuda kugarisa zvangu. Uchiti Eh. kudiniwo? Eh, ah, ndange ndanzwa kapaya muchiti munozouya kumanheru. Manheru. Eh, eh, saka apa ndenge ndadumbudzira mari iya iyi. Mari? Eh, eh. Ah, wanatsa wauya. Eh, eh. Wanatsa wauya muzukuru wangu. All right. Maiwe, Eh. waurire mari iya. Eh, eh. Ndo yendenge ndai. Wakati mari izvi. Ah, paya paya handiti hembe dziya mbuya dzenge dziri ma imwe makatora 3 ka Eh, matora 3 paya ah, handizi kutore 3 zve imwe wakati ndakupa mahara Alright, Basera. mochibhadhara 2 dzacho Eh, 2 dzacho ehe ma 88 Ma 8 ehe Ausanyanye kudhura here? Aiwa Ausanyanye kudhura here? Kuitira kwandinohodhazve mbuya. Kwaunohodha kwacho zvinodhura. Eh, zvinodhurawo kaprofit kangu kashoma paya. Pane mari. Imimi chiitaiwo kambuya 8 plus 8 inotipa chii? Ah, eh. Mionini mwanangu hazvinyanyi kushupa ba eh. Hazvishupi. Saka muri kuti nyaya iripo ngeyekutaura kuti kundoite kunzungu nekunyimo ngekuti mari handina kunzungu nekunyimo pinde mumba kana muchiti pinde mumba haiwa handisi kunzwa zve zvezve ndataura kuti kunzungu nekunyima haiwa unoda kuteerera izvi kunzungu nekunyimo uya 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 aiwa aiwa uya uya pinde mumba pinde mumba kunzungu nekunyimo kuchi kunzungu nekunyimo pinda pinda kuchidii zve nhai mbuya ah, ah, mbuya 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 inzwa inzwa izvi ah, Ah, muno munoziwa mbuya ka. Ah, ndizvo chaiko, ah, ah. ndizvo chaiko zvine basa. Ayo, ainzwa izve mbuya imimi ka. Dai asi mbuya ka. Dai dai menge mata. Aiwa zve. Tozvifungira pano kuti ngatiite zvedu zvekunzungu nekunyima kuswera kutambudzika. Kumbuya madi dai mandita. Dai mataura ka mbuya. Sekuru ako ari Joniyo nguri chaakaenda kare. Alright, alright mbuya inda kuenda. Asi asi dai mataura zvembuya ndo mabhadharira acho handida enda kuigirai dzimwe hembe. Unotoiga. Ah. Usamborekera ba unaramba uchiuya nadzo dzakawanda ndagarika ini. Alright mbuya ndinokuigirai dzimwe. Dai mataura ka mbuya. Ndikuuya nadzo dzimwe. Inzwai zvembuya. Ndiri kuuya ndichikusiirai futi dzimwe ndozouya ndichitora mari yacho kumadeo kozuva mangwana. Eh. Eh. Ya chienda zvako. Enda usamborekera ba. Unauya nadzo. Ore. Tichkach TV inonakidza.